Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekusimbisa kutarisa kwezuva nezuva, uye nzira dzinokubatsira kuchengetedza attention, discipline uye clarity. Gara zvakanaka, bata mwoyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, zvimwe nguva unonzwa sekunge pfungwa dziri kumhanya. Zvinhu zvakawanda zviri kukukwevera, uye zuva rinenge riri kufamba usingapedze chinhu chaunoda. Unonzwa kushushikana, kusagadzikana, uye kushaya direction. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzichasimbisa kutarisa kwako kwezuva nezuva. Start your day with one clear intention. Paunomuka, bvunza mwoyo wako kuti nhasi chinonyanya kukosha ndechei. Kana uine intention imwe yakajeka, pfungwa dzinotanga kugara munzira. Izvi zvinoderedza confusion uye zvinowedzera discipline. Remove early morning distractions. Usavhure foni, social media, kana kufunga zvinhu zvakawandisa zuva risati ratanga. Kana ukatanga zuva rako wakadzikama, unovaka focus yacho. Kubva pakutanga, zuva rinofamba zvakanaka. Work in 25 minutes focus blocks. Tora 25 minutes dzekungoshanda pachinhu chimwe, wozorora 5 minutes. Pomotora technique iyi inobatsira kubvisa overstimulation, zvinowedzera productivity, uye unopedza mabasa usinganzwe pressure. Keep a distraction list. Kana chimwe chinhu chachikukurira mupfungwa uchishanda, nyora pasi, usamhanye nacho. Izvi zvinobvisa pressure mupfungwa, zvichikubatsira kuramba wakatarisa pane riri mberi. Ground your mind with breathing breaks. Tora 3 slow breath pese paunonzwa pfungwa dzichipararira. Kufema uku kunodzora stress, kunovandudza clarity, uye kunodzorera focus. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kusimbisa kutarisa kwezuva nezuva. Gara wakasimba, dzora pfungwa dzako, uye uve nerunyararo rwemukati. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira pfungwa dzinodzidzika kusimbisa focus zvishoma nezvishoma.